Mumastreets esocial media iyo idzi taita kudzifambira nyaya dzachona tikatoenda kunonzi kumakombe production. Vazukuru ndodawo ndikuzivisei chokwadi chaicho inini ndinoteerera mumhanzi uyezve inini ndinoziya vazukuru semunhu mukuru anditi aiwa makombe production ndo kunobikwa mumhanzi wechitendero chechikristu zvakanyanyisa. Kana uri gospel artist uri kuda kurekodha aiwa kumakombe production ndo kunopedzwa masports. So pane vanonzi Mai Mutinimira, vandoda kuti munge muri munoonawo zvavari kukugadzirira zvavari kubika. Mai vandoimba zvekutorevesa chaizvo zvanditi imunyorawo comment section kuti munofunge. Pamwe ndini ndega ndiri kuona kuti vanoimba imi hamusi kuzviona. Kavidhio kacho kanoteera, asi chekutanga kana wanga usati wasubscribe paSaint TV aiwa mukana uchiripo kuti usubscribe turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also kune vese vanoda kunge vari endawo kumakombe productions kunotanga zvemumhanzi aiwa makasununguka kubata management panhamba dzepascreen. Also hande tinosubscribe nekusapota vanonzi Amai Mutinimira pachannel yavo yakanzi Magi Mutinimira. Kavidhio kanoteera totaurira comment section tichiti much love. Inomanyana ngebutange yanakaiziva ninokanda mwazirishure nona ndavira zviri mberi ninokanda mwazirishure nona ndavira zviri mberi inomanyana ngebutange ninokanda mwazirishure nona ndavira zviri mberi ndinokanda mwazirishure nona zviri mberi ndinokangana zviri shure ndonanavira zviri mberi ndinokangana zviri shure ndonanavira zviri mberi ndinokangana zviri shure ndonanavira zviri mberi